Bayanda Basata. Riyata Basata Raba. Thank you, Jesus. Makanaka Jesu Makatendeka. Hakuna akaitongemi muri mwari vakanaka muri mwari vakatendeka. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Vana Mwari ngatirumbidze Mwari, ngatirumbidze Mwari, ngatirumbidze Mwari, ngatirumbidze Mwari. Nokuti ndi Mwari vakanaka, nokuti ndi Mwari vakatendeka. Yes, my God. Yes, my God. Yes, my God. Riyata basata radiya masata rabaya. Royata basata. Thank you, Holy Spirit. Makanaka Jesu, makatendeka. There is no one like you, our God. Yes, muri Mwari vedu vakanaka, muri Mwari vakatendeka. Yes, Baba, tinokutendai, tinokutendai, tinokutendai. Nezita ni ropa la Jesu. Child of God, pauri papu, wana masoko maviri matatu. Aunouza Mwari wako, aunorumbe kurumbidza Mwari wako. Nezita la Jesu, varumbize, varumbize, varumbize. Rumbiza Mwari, rumbiza Mwari, rumbiza Mwari. Rumbiza Mwari wako, rumbiza your maker right now. In the name of Jesus Christ. Rumbiza your maker, rumbiza your maker, rumbiza your maker. In Jesus' mighty name. Ngati rumbize Mwari maskatano, ngati rumbize Mwari maskatano. Pauri papo, child of God, rumbiza Mwari wako, rumbiza Mwari wako. Nezita la Jesu, makanaka Jesu, makatendeka. Muri muchene, muri muchene, muri muchene. Muri muchene, muri muchene, muri muchene. Pauri papo wana masoko aunoza Mwari wako. Ekurumbiza Mwari wako, ekurumbiza denga. Yes, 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 yes. Ndi Mwari vanozviratiza pavanorumbizwa. Ndi Mwari vanozviratiza pavanorumbizwa. Rumbiza Mwari wako, rumbiza Mwari wako. Yes, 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 yes. Yes, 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 yes. In Jesus' mighty name we pray. Thank you, Jesus. Yes, makanaka Jesu. Vachangoti joina toti Mwari ngave nemi. Mwari ngakuropafadzei. Amen. Vana Mwari vari muno, Mwari ngakuropafadzei. Amen. Mwari ngave nemi. Amen. Nhasi zuva renyu, zuva richachinjwa upenyu hwenyu naJehovha. Yes, Lord. Zuva ramuchaona kubata kwaMwari. Amen. Zuva ramuchaona nyasha dzaMwari. Amen. Ndi Mwari vanozviratidza panoungano. Hanzi pamuchava muri vaviri muri vatatu muchange ndiripi. Amen. Ndi Mwari vanozviratidza pamunoungana. Amen. Takaungana so zuva ranhasi unoona Mwari. Hallelujah. Takaungana iko zvino newo tititeerera online zuva ranhasi unoona Mwari. Amen. Uchaona Mwari pabasa rako. Amen. Uchaona Mwari pane zvinobatwa nemaoko ako. Yes, Lord. Uchaona Mwari mumereji yako. Amen. Uchaona Mwari mufamily yako. Amen. Pane vanoungana Mwari Jesu anozviratidza. Hallelujah. Ane suma amasikata nhasi. Yes, Lord. Nezita neropa raJesu. Amen. Makatendeka Jesu. Makatendeka. Vana Mwari, tisatapedza nguva yakawanda. Asida kupedza nguva yakawanda. Toda kupinda muprayer. Woman of God, kumamavengero book of 1 Samuel 16 verse 23. Kana book Bible rakuvhura book of Samuel chapter 16 verse 23. Amen. Ndichaverenga 1 Samuel 16:23. Yes, woman of God. And so it was, whenever the Spirit of God was upon Saul, that David would take a harp and play it with his hand. Then Saul would become refreshed and well, and the distressing spirit would depart from him. Amen. So magara pasi woman of God. Kumamavengero 1 Samuel again chapter 18 verse 1 to 2. Ndichaverenga Yes. 1 Samuel 18:1-2. Now when he had finished speaking to Saul, the soul of Jonathan was knit to the soul of David, and Jonathan loved him as his own soul. Saul took him that day and would not let him go home to his father's house anymore. Amen. Vana Mwari, Mwari ngaaropafadze kuverenga kweshoko ravo. Amen. Vana Mwari, zuva ranhasi toda kupinda patinonamata. Men of God, toda kunamatira nyasha dzinoitwa dzirambe dziri pamusoro pedu dzitigadze nemadzimambo. Amen. Vana Mwari, kune dzimwe nyasha dzinenge dziri pamusoro pako. In other words, woman of God, pamusoro pako panokwanisa pane imwe gift. Ndinokubvumidza nhasi tugare nemadzimambo asi mangwana anodzokera mupoverty zvekare. Unosumuka nhasi. Wasumuka, man of God. Mangwana wodzokera paunga umbori. David angari murume aifudza makwai. David angari murume wekuti airidza mbira. Paairidza mbira akatanga kuridza mbira. Akatanga kuridza zviridzwa. Mademons aibva.
In other ways, David anga ane gift yokuti paasvika pese pane dhimoni akaridza zvinoridzwa mweya yechina inoenda. King Saul vabatwa nedhimoni, woman of God, pakanoshedzwa David anga ari gifted. He was gifted pakuridza zviridzwa. Akatanga kugara nemadzimambo, akatanga kudya nemadzimambo. Dhimoni rakapinda muna mambo. David aishedzwa achiridza zvinoridzwa mweya yechina yevha yaenda. Asi gift iroro harina kuitwa kuti aramba achigara nemadzimambo. Haana kuramba ana mambo because of gift rake. Pane zvimwe zvipo zvine vana vaMwari zvinokubvumidza kubata mari nhasi. Woti Mwari andirangarira, asi mangwana basa rako iroro pane zvinobva zvaitika wozokera kupoverty zvekare. Asi David pane rimwe zuva rakatumwa nababa vake. David aimboridzira mambo, akazodzokera kumakwai. Achipfudza makwai, baba vake vakati vakoma vako vari kuhondo, enda nezvekudya unovapa. Paakasvika ikoko ndopaakasvika kune murume ainzi Goliath. Zvakanzi chii chiri kuitika vanhu vachitiza Goliath? David anga nechipo chekurwa zvekare. Paakashandisa gift rekurwa, ndo vhesi rapedzera kuverengwa namama iri. Ndo pakanzi king vakabva vamutora vakati kubva zuva ranhasi hautadzokera kumba kwenyu. David airidza zviridzwa, apedza kuridza zviridzwa ambogara ambodya namambo nhasi, mangwana aidzokera kumakwai. Asi David paakazoshandisa rimwe gift, dzimwe nyasha, akaramba achidya nemadzimambo, akazova mambo nekusingapere. Vana vaMwari, pane dzimwe nyasha dzokuti wakabuda mupoverty wabuda mupoverty enda udzokere zvekare. Pozoita dzimwe nyasha dzokuti wakabuda mupoverty gore rino 2 years dzinotevera unenge une nhamo. Zuva ranhasi tanamatira nyasha dzaDavid. Nyasha dzekuti dzinge nhamo, tibude mupoverty, tibude munhamo. Mwari vaise matire, Mwari vadzikise nyasha matiri, man of God. Nyasha dzekuti chatatanga chisatidzosere kumashure asi chitigarisire madzimambo, topedzesera taamadzimambo. I don't know kana ndiri kuzunguka. Vana Mwari, kune nyasha dzekuti nhasi wakawana basa, ibasa rokuti wariwana, asi after 3 years basa iro rinokudzosera kunofudza makwai. Kozoita rimwe basa rokuti wakariwana basa iro radzinga poverty, hakusisina nhamo chakutevera. Child of God, nyasha idzodzo kana dzanga dziri pana David dzinokwanisa kuuya patiri zvekare. Vana Mwari, kune dzimwe nyasha dzekuti dzinodzosera vanhu mupoverty, singe dzakatanga kupinza David mumba makingi, dzekuridza zviridzwa. Aiti akapedza kuridza zviridzwa, aibva irase, aibva adzokera. Inyasha dzokuti hauzikanwe. Vana Mwari, wakaverenga previous verse, chinoitika, man of God. Haidzi King David paakanorwa achirwa na Goliath, apedza kurwa na Goliath, King vakabvunza komanda wavo kuti ndiani mwana uyu. Komanda kana ndimuzive. Munhu ari kunzi handimuzive, munhu aigara achipinda mumba maSaul, aigara ana Saul. Saul akabatwa nemweya yechina aenda padhuze naye. Pane zvimwe zvinhu zvokuti unoita uzikanwe. Unoswera uchiita basa asi uri busy, ndo unoshanda kupfuura vanhu vese. Ndokuitwa kuti nyika isave nemadhimoni, nyika isatongwe namamba nedhimoni. Ndiwe une nyasha dzokuti king ave asina mweya yechina asauzikanwe. Unoshanda kupfuura vanhu vese munyika asauzikanwe. David airidza mbira, mweya yechina yakabata king. Asi king paakanoona Goliath, king akati ndiani uyu? Hanzi ndiani uyu, ndiani? Meaning anga akanganwikwa. Pane dzimwe nyasha dzokuti unokanganwikwa. Zvona David ndisi mwana waJese. Zvanzi kubva zuva ranhasi nokuda kwezvawaita uchagara muimba yangu. Uchadya neni. Vana Mwari, toda kunamata zuva ranhasi. Baba, dzikisai nyasha mukati maupenyu hwedu. Nyasha dzekuti Baba tibude mupoverty for good. Nyasha dzekuti nhamo Baba tipei basa rinodzinga nhamo forever. Tipei basa rinodzinga poverty pandiri nedzinza rangu forever. Child of God, pauri papo pray. Rata basata rabaya probasata murata basetera de ya masata radi
royata bosataradeya marabataba zotoraboya marebetaba mosabarabanterebeanta morapata bosataradeya roya baba sederaboya morapata bosataradeya raya tebeya masotoraba baba tunona matranyasha pamsoro pedo dona matranyasha pane mwana wesari kuditerera nyasha baba zikisa inyasha pamsoro pavo nyasha dzinodzinga poverty for good baba zikisa inyasha baba dzinodzinga mweya china mweya we poverty for good mweya dzinodzinga poverty for good vapei basa baba basa risingavadzosere kupoverty vapei basa baba basa richavasumudza pamsoro richaita kuti varamba vachigara nemadzimambo basa rinodzinga mweya wepoverty baba dzikisai basa iroro pavari zuva ranhasi vapei basa vapei nyasha baba pamusoro pavo dzinodzinga mweya wepoverty in the mighty name of Jesus dzikisai nyasha dzinodzinga mweya wepoverty pamusoro pemwana wese ari kunditeerera pamusoro pemwana wese akakonekta neservisi ino pamusoro pemwana wese ari muno dzikisai nyasha dzinodzinga poverty nezita neropa rajesu dzikisai nyasha Jehovha dzikisai nyasha pamusoro pavo nyasha dzinodzinga poverty for good ratabasato pray namatira basa rinodzinga poverty for good not basa rokuti wakawana naso zvinhu zvonaka after 3 days zvooma namatira basa rinodzinga poverty for good nyasha dzichada kugara nemadzimambo forever namatira nyasha dzichada kugara nemadzimambo forever in the name of Jesus moratabaseteradeya morapatabaseteradeya in the name of Jesus we pray. Amen and amen and amen. Amen. Child of God, nyasha pamsoro pako. Yes, Lord. In the mighty name of Jesus. Amen. Mwari wachakupa my ideas. Thank you, Lord. Mwari wachakudzikisa dzimwe nyasha pamsoro pako. Thank you, Jesus. Zokuti audzokere mukutambura. Amen. Audzokere mukurarama life yawamborarama. Yes, Father. Life yekushaya. Amen. Life yekuti zvinhu zvinombonaka nhasi mangwana zvooma. Amen. Wakurarama upenyu ngosumuka nekusumuka. Yes, Lord. Senyasha dzanga dziri pana Joseph dzanga dziri pana David dzapamsoro pako. Yes, Father. Nyasha dzekusumuka nekungosumuka. Amen. Kubva zuva ranhasi uchabatwa nemaoko ako chinenge chiri blessed. Kubva zuva ranhasi basa rauchashanda haudzingwe ucharisiya uchienda kune rimwe riri pamusoro in the name of Jesus. Kubva zuva ranhasi mari yawaibata kana waigumira pa 20,000 nezvakubata mamillions. Kana waigumira pa 50,000 wakubata mamillions. Account yako wagara ine 6 mazero nezita raJesu nokuti nyasha dzacho dzapamsoro pako right now. Child of God, you are blessed. You child of God, you are blessed. Your finances are blessed. In the mighty name of Jesus. Mwari ngaakuropafadze every day. In the name of Jesus. Tinoti nguva yakuchema yapfuura. Nguva yekunofudza makwai yapfuura. Nguva yekusaonekwa yekukanganikwa yapfuura. Wese wachasangana naye ane mari achakuremember every day. In the mighty name of Jesus. Favor yekudika ichave pamusoro pako kubva zuva ranhasi. Pese pawasvika vane mari vachakufarira kubva zuva ranhasi. Wese ane mari achada kugara newe kubva zuva ranhasi. Pese pawasvika wese ane mari achati hachada kuti ubve padhuze nene. Sezvakaitwa David ndozvaitwa pauri. Zvinoshoko noti Jonathan naDavid vakati kubva zuva ranhasi. Jonathan naSaul vakati kubva zuva ranhasi. David akudya nesu haachabuda muimba yedu. In the mighty name of Jesus. Toda kundotaura nyasha pamusoro pako. Wese wachasangana naye achabuda. Kubva zuva ranhasi wese ane mari tsoka dzako dzakutsvagwa nevane mari. Wakutsvagwa nevane mari. Tsoka dzako dzakufamba munzira dzevane mari. Vachakutarisa ende vachakufarira. In the mighty name of Jesus. I pray. Amen. You are blessed, son of God. Amen. Amen and amen. Amen. Hallelujah. Amen. Vana Mwari ngatori nzvimbo dzedu dzekugara tipinde mushoko raMwari. Amen. Vana Mwari tinonakidza kuti tinonamata Mwari wokuti takashanda. Mwari akazviona kuti gift riri patiri haritisumudzi anotipa rimwe. Mwari ndimwari vanozviratidza. Men of God, Mwari vakaisa Adam in Garden of Eden. It is not good for a man to be alone. Nakuudza tinonamata Mwari ane plan B. Anya Mwari he needs a helper. Munhu ari kuda mubatsiri. Adam angaiswa Garden of Eden kuti aite sei to maintain and to keep the garden.
It is not good for a man to be alone. He needs a helper. Mwari havana kutanga kuudza mukadzi pana Adamu. Vakatanga vaunza mhuka. Vakaona kuti mhuka dzakwanisa kubatsira Adamu. Mwari ndo pakazoita plan B yekuudza mukadzi. Child of God, pauri unokwanisa una gift rawaishanda raitwa kuti ukwanise kudya, raitwa kuti ukwanise kudya uchikwanise kuenda kubasa. But gift iroro rikuita kuti urambe uri poverty. Asi nhasi Mwari wadzikisa nyasha pamusoro pako. Zokukupa rimwe basa ri pamusoro pebasa iroro. Amen. Child of God, hatina mati Mwari anoti tirambe tiri poverty. Mwari vakaisa zvavaisira matiri vakaona zvisiri kushanda vanotipa zvimwe. Mwari vakaunza mhuka kuna Adamu vakaona zvisiri kushanda vakaunza dzimwe. Vakaunza munhu. Amen. Mwari ndopa wakazoona munhu ari happy. Mwari ndopa wakaramba achiropafadza ipapo pane nyasha idzodzo. Child of God, pamusoro pako right now pane nyasha dzekuti uramba uchingosumuka uchisumuka. Child of God, hatina kutenda Mwari anotisiya tiri makwai. David angana anointing angari pana David ndo anointing iri pamusoro pako. Angane the Holy Spirit, une the Holy Spirit iwewe. Angane mweya muchena, ane mweya muchena anakuramba ari makwai. Child of God, nguva yako yokuti unoramba uchitambura uri makwai yakwana. Yes, Father. Auramba uri makwai uri mwana wa Mwari. Auramba uchitambura uri mwana wa Mwari. Unotambura nhasi asi mangwana patokutarisa tokuona kugara na King Saul. Tokuona na King Saul asi mangwana patokutarisa tokuona iwe king. Amen. Unopromotwa nhasi ndione nguva manager pabasa. Panodzoka chikutarisa kambani iyoyo ndione nguva mambo, ndione nguva kuona that company. Ndo Mwari watinoshumira yeye. Mwari anotisumudza achitisumudza. Ndo Mwari watakatenda. In the name of Jesus. Vana mwada kupinda mushoko raMwari. Tiri church yeshoko, tiri vana veshoko, tinofamba mushoko raJehovha. In the name of Jesus. Baba vana mwari tifamba pasi tiri season yekuropafadzwa naMwari. Yes, Father. Season yemaropafadzo yaMwari. Maropafadzo aMwari. Woman of God, tiri season yekuropafadzwa naMwari. Mwari havasati vaguma kuropafadza vana vavo. Yes, Lord. Tiri musizini yekuropafadzwa naMwari. Mwari vanoropafadza avo vane nzara dzekuda kuropafadzwa. Kana uchiti inini ndoda kuropafadzwa ndo service yako iyoyi. Nhasi unobuda une ropafadzo yaMwari. Ndakati unobuda une ropafadzo yaMwari watone ropafadzo pamusoro pako. Ropafadzo yedenga. Tiri musizini yeropafadzo yaMwari. Message nhasi ropafadzo yaMwari part 7. Yes, ropafadzo yaMwari part 7. Kuzwa shoko raMwari nokuita shoko raMwari vana vaMwari kunoita tive nesimba rinopfuura simba rewakaipa. Vana vaMwari takadzidziswa chinhu chinosimbisa vana vaMwari prayer. Prayer is very important. Takadzidziswa chinhu chinosimbisa vana vaMwari fasting. Though fasting is very important. Mazuva ranhasi ndakazokudzidzisa chinosimbisa vana vaMwari. Kuti kana nda kuva mwana waMwari akasimba unofanira kuita sei? Because by prayer and fasting, you know, uno devil anosvika even pana Jesus, a man of prayer. After prayer, Jesus, devil anopinda pana Jesus. After fasting, the 40 days and 40 nights, also no boita. You are fast 3 days, but not the power. Jesus, and fast 40 days, child of God, and 40 nights, also no boita. Devil appear. You want to fast 3 days, 3 nights, and what? 7 days, 7 nights. As what you want to mazikiri. Mbamako muchiri kupinda varoyi. Child of God varoyi havasvike pray and fasting chete. Pane zvinotyiwa nevaroyi. Pane zvinotyiwa nemweya yetsvina. Jesus afasta 40 days and 40 nights akasvika akasumudzwa. Nadevil akaratidzwa nyika akanzi wanipfugamira ndokupa. Akaita kusumudzwa murume ane prayer and fasting. And then ndo chinhu chaunoti ndo simba rako ichocho. Zvinhu zvokuti devil akachallenja. Do simba rako rototi inini ndinofasta ndonamata saka nepower akwandiwo yeke. Child of God, wakaona chine brain idzodzo chiri mwana mudiki uri baby Christian. That's why wakabatirwa Mwari, that's why wakabatirwa muchato, wakabatirwa zvinhu zvese. Handauya kuzokutuka asi ndauya kuzokudzidzisa kuti wakakoshesa prayer and fasting chete zvinhu izvozvo. Ndonamata 8 hours, the faster 4 days per week. Child of God, wakakoshesa zvinhu izvozvo. Unogara uri muranda wadevil. Jesus akipedza kuitwa izvozvo, man of God, chichi akaitwa akasumudzwa nadevil. Devil akapia akasvika pane murume aifasta achinamata.
Zvizive kuti after fasting and prayer mweya tsvina inokwanisa kusvika mumba mako. Wotosvika wotoroyewa kana usina zvimwe zvinhu zvandanga zvokudzidzisa nhasi. Wotoramba uchitoroyeka suri mukadzi nemurume anofasta. Izvozvo hazvikusimbise. Nhasi ndauya kuzokudzidzisa zvinosimbisa vana vaMwari, woman of God. Pane vandakambonzwa ini vakanonamata, woman of God, all night prayer vachinamata. Vapenza kunamata vakatanga kutsvaga varoyi venzvimbo iyoyo. Vakati tinodedza varoyi vese, we command fire kune varoyi venzvimbo ino. Vachinamata kwakuda kunoedza vakabva varara. Vakavashedza varoyi. Vakauya vakapiya. Vakarohwa nemadzikiriri vese vanhu vaswera vachinamata. Izvozvo ndizvo zvinova zvakuudzwa kuti prayer nefasting zviri zvega hazvina kukwana. Hazvina kukwana. Kana kuti ndine mweya mutsvene handibatike. Kuva naye mweya mutsvene. Jesus ane mweya mutsvene maari, ane anointing. Akasumudzwa na devil. Vada kukuudza Jesus akasumudzwa na devil. Right now asumudzwe. Zita rake parinodarwa, not aripo panotaurwa zita rake. Asipo panotaurwa rake zita anofugama. Jesus akambosumudzwa na devil. Asi right now panotaurwa rake zita asipo. Iko zvino takataura raJesu pane dhimoni. Jesu ari kuheaven na God the Father. Takataura zita, dhimoni rinobuda. Panotaurwa zita raJesu kuheu kunoshekeka zita. Asi murume wekuti akambosumudzwa ane zita rainzi Jesu iroro. Achipedza prayer and fasting akasumudzwa na devil. Asi pane nguva yekuti aimbomusumudza akaona Jesu anofugama. Pakataurwa zita rake not aripo. Devil iko zvino akasvika patiti akataura raJesu anofugama. Asi ndiye aimbosumudza iye Jesu wacho. Zvichireva kuti prayer and fasting, Jesus ati prayer and fasting akasumudzwa. Asi iko zvino Jesu haasumudziki. Kana zita raJesu vana vaMwari rakataurwa, Satani achifugama ko akapiya. Chinoitika. Asipo zita rake parinotaurwa pane zvinoitika. Ko iye akapiya physically. Akasvika akapiya. Munhu achasumudzwa nemweya tsvina. Achasumudzika, haachabatika. Chichikuitika, tofanira kudzidza panaye Jesu. Chii chakaitika kuti asumuke kudaro? Chii chakaitika kuti zita rake rive nesimba? Kana wakaipa aimboapiya paari, izvozvo wakaipa haachapiya. Chii chakaitika paari? Izvozvo ndizvo zvatinofanira kudzidza, ndizvo zvatinofanira kustada, ndoupenyu hwatinofanira kurarama. Handisi kuti fasting yakaipa, handisi kuti prayer yakaipa, zvine basa. Asi zviri tu zvega, wakararama mazviri zviri tu. Usina zvada kudzidza zuva ranhasi. Unorarama upenyu hwekuti unovenga Mwari. Uchi ndakanamata ndakatsanya wani. Hamusati mambonzwa vanhu vanokuudza kuti ndakanamata ndakatsanya but hazisi kuchinja. Hazisi kuchinja because prayer and fasting never haitizing. Hazichinje zvinhu izvozvo. Woman of God, prayer and fasting haichinje chinhu, man of God. Prayer and fasting haichinje chinhu. Zita raJesu harichinje chinhu. Kuva nemweya mutsvene mauri hazvichinje chinhu. Pane zvinochinja chinhu. Pane zvaunoita upenyu hwaunoita kuti Jobhu hakuna chake chaibatwa. Pane zvaunofanira kuita kuti Jobhu, David akasvika pane zvaJobhu, mombe dzichifudzwa uko dziri kumafuro hadzibatwe. Dzimwe anobata izvo dzaJobhu hadzibatwe. Ndo upenyu hwatofanira kuziva, hwatofanira kudzidza, hwatofanira kustada. Kuti vaite iko kuti vasabatwe. Chii chaiitwa nevanhu ava kuti vasabatike? Ndo zvatinofanira kudzidza izvozvo. Takangoti prayer and fasting, prayer and fasting. That's why yaparidzwa prayer and fasting. Vana vaMwari vasiri kuchinja. Gore richitanga vanofasta ma10 days. Asi parinopera vanenge vane nhamo inopfuura yavanga nayo last year. Gore richitanga vanofasta ma40 days. Vachinamata vachifasta ma40 days. Asi gore parinopera vanorohwa nemademons kupfuura mademons aivarova last year. Izvozvo ndozvo zvakuudza prayer and fasting zviri zvega is not enough. Tadzidziswa panotanga gore ngatifastei ma40 days ma10 days. Asi pane rimwe shoko risina kuuya materi. Pane imwe lifestyle yasina kustarta. That's why life yedu iri pairi. Vona Mwari sore ndadaweza kupa information nekuti wakaiterera ukanyasoiterera upenyu hwako uchachinja for good. Unosumuka, hakuna muroya anokubata. Hakuna chine zita rako chinobatwa. Hakuna mweya chine inopinda pauri.
It's not about prayer and fasting. As what I prayer. Child of God, me, myself, the first 4 days every week. Myself, man of God, no matter 6 hours every day. Myself. But zviri guys also. Kwandiri, akuna mazvinondiendesa. Amen. Man of God, ndakafasta 200 days. Myself. Ndakafasta 100 days, my 40 days. Man of God, I'm a man of fasting. I'm a man of prayer. But zviri guys also ndozati akuna mazvinonshisa. Ausikuparizirwa nemunhu asingafasti, man of God. Ausikuparizirwa nemunhu asinganamate. Ukuparizirwa nemunhu anogara ari prayer. But ndiri kukudza zvinhu izvozvo. Ndakazviita, man of God, life yangu yakaramba ichidzika. Man of God, ndakafasta 200 days hapana chakaitika muupenyu wangu. 100 days hapana chakaitika. 40 days hapana chakaitika. Asi pane zvimwe zvinhu zvandakatanga kuita muupenyu wangu zvakachinja my life. Amen. Woman of God, kuma munengera book of James 1 verse 5. Ndichaverenga James 1:5. If any of you lacks wisdom, let him ask of God, who gives to all liberally and without reproach, and it will be given to him. Is it James 1:5? Yes. Oh, so James 1:5. Okay, then the book of John 14:23. Ndichaverenga John 14:23. Jesus answered and said to him, if anyone loves me, he will keep my word, and my Father will love him, and we will come to him and make our home with him. Amen. Book of Job chapter 1 verse 8 to 10. Okay. Hanzi na mwari kana waka na Jesu. If you love me, keep my commandments. Kana wakakipa ma commandments, ndichaita sei? Ndichauya na mwari wangu ndogara mauri na baba vangu. Amen. Vana mwari, hanzi wakava munhu anonzwa shoko raMwari nekuriita nekurarama mariri. Ndichauya na baba vangu togara mauri. Amen. Vana mwari, imba yako yakava, body yako yakava body inogara Mwari. Hanzi ndichauya na Mwari togara mauri na baba vangu. Amen. Pana Mwari hapana mweya yechina. Ndo Jesu anambokuparizira kuti Jesu zita rake rakataurwa mweya yechina inotiza. Kupaanenge ari akugara. Hakuna muroya anopinda panogara Jesu. Amen. Hakuna chirwere chinosvika panogara Jesu. Amen. Wakava munzwi nemuiti weshoko. Hakuna chiwakaipa chinosvika pauri. Yes, Father. Hakuna muroya, hakuna devil anopinda pauri. Amen. Wakava munzwi nemuiti Amen. weshoko. Amen. Jesu ari kutsvaga vanzwi nevaiti veshoko. Yes, Father. Simba raMwari riri pane ava nonzwa nekuita shoko, not pray and fasting chete. Amen. Though prayer and fasting is very important. Asi wakakoshesa izvozvo usiri munzwi nemuiti. Takuparidzira unorarama zviri opposite. Zvizive kuti Jesu anenge asiri pauri. Amen. Nyasha dzedu dziri panogara Jesu. Hallelujah. Jesu anogara papiko, anogara pane avo vanorarama mushoko. Vanorinzwa voita. Hallelujah. Shoko raMwari. Amen. Even in the book of Job chapter 1 verse 8 to 10. Chaverenga Job 1:8 to 10. And the Lord said to Satan, have you considered my servant Job, that there is none like him on the earth, a blameless and upright man, one who fears God and shuns evil? So Satan answered the Lord and said, does Job fear God for nothing? Have you not made a hedge around him, around his household, and around all that he has on every side? You have blessed the work of his hands, and his possessions have increased in the land. VanaMwari ndi Job. Murume kuti hakuna chake chaibatwa na devil. Amen. Waverenga pekutanga devil ainzi na Mwari ukubva kubizwa ndangitendera up and down pa earth ndichitenderera zvangu. Achitendera chite kutsvaga vekubata. Asi kune mumwe wekuti anga asingabate chine zita rake, Job. Amen. Job hakuna chake chaibatwa na devil, man of God. Why? Aiva murume ainzwa nokuita shoko raMwari. Amen. Murume airarama mutsvene, Mwari wedu mutsvene. Yes. Achirarama mukutya nemukuita Mwari. Hakuna cha Job chaibatwa. Yes, Father. Vana Mwari. Hakuna huku ya Job yaibatwa. Amen.
hakuna mombe yaJobhu yaibatwa, hakuna chine zita raJobhu chaibatwa vana vaMwari. Why? Because Job aiva murume aida Mwari. Murume aiva murume ainzwa nokuita basa raMwari. Vana vaMwari, wakava mwana waMwari usikada kubatwa naDevil. It's not about prayer and fasting. Though prayer and fasting is very important. But it doesn't Job. Amen. Job akaropafadzwa naMwari. Hanzi akaropafadzwa zvese Mwari akaropafadza zvinobatwa nemaoko ake. Why? Because Mwari vaidada naye. Aiva munzwi nemuiti weshoko. Amen. Vana Mwari, simba raMwari, nyasha dzaMwari dziri pane vanonzwa nekuita shoko raMwari. Kana unoda kugara uchiona Mwari, kuona nyasha dzaMwari, iva mwana anoda Mwari. Amen. Iva mwana anoteerera shoko raMwari nokuita. Amen. Mwari vari kutsvaga vanzwi nevaiti veshoko. Yes. Ari unogara ndikuparidza zvinonzwika kana ndikubatsira mumwe munhu. Amen. Vana Mwari, zvaJobhu zvese zvazvo zvine covering. Amen. Hanzi pamwe pakaiswa hedge pane zvaJobhu. Unoti Mwari vaise hedge pane vana vako. Unoti Mwari vaise hedge pane zvine zita rako. Unoti Mwari vaise hedge pabasa rako. Chii chaunoita? Iva munzwi nemuiti weshoko. Amen. Woman of God, we're in the book of Philippians, chapter 2, verse 8 and 9. Thank you, Holy Spirit. Ndichaverenga Philippians 2 verse 8 to 9. And being found in appearance as a man, he humbled himself and became obedient to the point of death, even the death of the cross. Therefore God also has highly exalted him and given him the name which is above every name. Amen. Jesus akava nezita ripamusoro pemazita ose. Sei. Chakaita kuti ave nezita ripamazita kuteerera nokuita. Amen. Jesus aiva munzwi weshoko raMwari nemuiti weshoko raMwari. Hallelujah. Akateerera Mwari kusvika mukufa. Amen. Mwari vakamupa zita ripamusoro pemazita ose. Amen. Jesus akava nezita ripamusoro pemazita ose. Nei, nekuteerera nekuita. Not ne prayer and fasting. Amen. Jesus ndambokudza akafasta akanamata for 40 days and 40 nights. Zvasoro wamboita. You also namata 2 hours every day. Yakanamata zuva rese 40 days. Ainamata 24 hours for 40 days. Akatsanya 24 hours for 40 days. Akakumba zita ripamusoro pemazita ose. Achipedza kudaro ndambokudza Devil akapia akasvika akamuitisa. As right now Devil akapia pana Jesus paakapedza kutsanya. Akasvika pana Jesus. Hakuna chaanotaura anosvika achipfugama. Amen. Amen. Anosvika achipfugama. Yes. Because of kuteerera kwaakaita. Amen. Ainzwa Jesu chaainzwa aibva aita. Yes, Father. Vana Mwari, right now munorwisa shoko raMwari, hamudi kurarama mariri. That's why every day muchiramba muchiroheka. Amen. Secret pavana vaMwari iri pai, iri pakunzwa nepakuita shoko raMwari. Amen. Takarinzwa shoko raMwari takariita, vana vaMwari tinova nesimba kupfuura rewakaipa. Yes, Father. Chinoita tisaroheke kunamata, kutsanya nekunzwa nekuita shoko raMwari. Amen. But wakava munhu anonamata nekutsanya wagumira panzira. Amen. Wakaipa nosvika chikubata. Yes, Lord. Zvipedze zvese izvozvo, kunzwa nekuita nekutsanya Amen. nekunamata. Amen. Wakadaro, child of God, pauri hakuna wakaipa nokubata. Yes, Father. Nyasha dzaMwari dziri pakunzwa, pane vana vanonzwa nevanoita shoko raMwari. Amen. Amen. Ndo pane nyasha dzaMwari. Amen. Ndo pane nyasha dzaMwari. Amen. Pane mumwe murume, man of God. Woman of God, look in the book of Romans 7 verse 15. Murume kuti zita rake rakara kuzivikanwa namademons. He was not a man of prayer and fasting chete. Murume anonzi Paul. Romans 7 verse 15. Ndichaverenga Romans 7:15. For what I am doing, I do not understand. For what I would do, that I do not practice. But what I hate, that I do. Hanzi napo ndinoita zvandisingafariri. Zvandisingafariri ndo zvandinoita. In other words, shoko raMwari, nyama haidi tiite shoko raMwari. Zvingadiwe nenyama yake ndo zvaanoita. Ndinoita zvandisingafariri. Nekuda kwokurarama izvozvo kuti iye airarama kuita zvinodiwa naMwari. Ndipo unoverenga book of Acts. Pachidzingwa mademon, the sons of Sceva.
Zvanzi Paul we know, Jesus we know. Paul we know. Kana zita rako rizikanwe. It's not like Jesus chete nozikanwa ma demons. Even your name. Kana zita rako rizikanwa, woman of God. Iva munzwi nemuiti weshoko. Usararame zvaunoda. Rarama zvinodiwa naye. Wakararama zvinodiwa naMwari. Chichinoitika zita rako rinosumudzwa. Unova nezita rinozikanwa nemweya yetsvina. Rapo zita rake raizivikanwa. Why? Because anga asingazviraramira airaramira Jesu. Aiva munzwi nemuiti weshoko. Wakava munzwi nemuiti weshoko. Vana Mwari zita rako rinozikanwa. Hakuna parinoshedzwa kun'anga zita rako. Vakada kurishedza kun'anga panoita fire. Hakuna noteketera zita rako. Vada kuteketera panowane fire. Vanouzana varoyi kuti musatema kataura zita rapo. Tinoparara nokuti zita iri haisisiri zita. Vana Mwari. Men of God. Anzi, Paul we know and Jesus we know. Paul we know and Jesus we know. Sara Jesu rakira. Parinotaurwa mabva anopfugama. Kora Paul kana richienzaniswa nera Jesu. Mademons kana achitaura zita raPaul rakaenzana. And then ndopachoko nobva in him we live. In him we move. And in him we have our being. Zita rangu parinotaurwa, men of God, ndiri muna Jesu, hanzi na Jesu. Wakararama mukuita shoko rangu. Ini na baba wangu ndichauya mauri. Vanosvika vachigara mauri. Vakati vada kuataka iwewe, muna Mwari. Chicha vanoita, men of God. Vanosvika vachibatana naMwari. Mukuzwa, men of God. Zita raPaul ranga rakuenzaniswa nera Mwari wake. Men of God, not na Jesu. Paul we know. Jesus we know. Kanati varoi vati uya achabatika. Secret vana Mwari is not prayer and fasting kete. Even when I fast, as soon as I fast. Because Jesus announced this kind of demon over the prayer and fasting. Prayer is very important. Fasting is very important. But ziri zvenga vana Mwari unokumwa nemweya tsvina. Because Jesus aizviita izvozvo. Azviita Mwari anomupa zita. But pakaramba achiteerera Mwari wakampa zita. Paul murume aifasta, murume ainamata. But Paul izvozvo zvega zvakamupa zita. But akazomupa zita munzwa kuti ndinoita zvandisingadi. Akatanga kuraramira Jesu. Vana Mwari, upenyu hwako wakatanga kurarama, wakatanga kutsvaga zvinodiwa naMwari. Wakaipa hafa akabata chine zita rako. Hafa akabata chine zita rako. In Jesus' mighty name. Vana Mwari takupedza. Woman of God, kumba munanga book of 1 Kings, chapter 17, by verse 13 to 15. Taverenga 1 Kings 17, 13 to 15. Yes, woman of God. And Elijah said to her, "Do not fear. Go and do as we have said, but make me a small cake from it first, and bring it to me, and afterward make some of yourself and your son. For thus says the Lord God of Israel, the bin of flour shall not be used up, nor shall the jar of oil run dry, until the day the Lord sends rain on the earth." So she went away and did according to the word of Elijah, and she and he and her household ate for many days. Amen. Men of God. Mukadzi weSidoni kuZarefati angari widow. Mwari wakataura naElijah. Vakati enda kune shirikadzi iri muZarefati muSidoni. Ichakupa zvekudya. Elijah achisvika muimba yeshirikadzi akasvika akaita sei? Akati muneimba mako. Zvandi neflour neoil shoma. Zvanda kubika ndidye nemwana wangu. Kantadya tobatafa. Minemba mamune poverty. Mamune spirit gorenzara, spirit of poverty. Elijah akati ndibikire ndidye. Mukadzi akati ndozvatinazvo zvikanzi ati ndibikire ndidye. Wakandibikira ndakadya mumba mako flour neoil azvise zvakapera. Iye mukadzi ndo paakabva akanzwa akabva aita zvaakaita zvinhu zvisinganzwisisike. Shoko raMwari harinzwisisike. But paakafollowa instruction, paakanzwa akaita shoko raMwari, poverty yakatama mumba make.
chakadzinga mweya yetsvina mweya yepoverty mumba make chii, man of God? Kunzwa nekuita shoko raMwari. Amen. Chinodzinga nhamo mumba mako, child of God, unteerera newe uri kundinzwa muno. Chii chinodzinga nhamo mumba mako? Chii? Kunzwa Mwari nekuteerera Mwari. Kutsvaga kuti Mwari vakati shoko rava about poverty ripanderi. Wakaziva kuti Mwari vakati chii, wakararama mushoko iroro. Wakateedzera even risinganzwisisike shoko iroro. Wakateedzera shoko iroro chichikuitika. Uchiteedzera shoko iroro, uchiita shoko iroro, poverty inenge ichidibhabhai. Amen. Mukadzi nhamo nekushaya kwakabva mumba make nei zuva raakafollowa instructions. Amen. Zvinhu zvaakaudzwa hazvinzwisisike, asi paakazviita mweya yetsvina, mweya yenzara yakabuda mumba make. Amen. But I'm at last verse, 2 Kings verse 5 verse 9. 2 Kings chapter 5 verse 9 to 14. Ndichaverenga 2 Kings 5, 9 to 14. Yes, woman of God. Then Naaman went with his horses and chariot, and he stood at the door of Elisha's house. And Elisha sent a messenger to him, saying, Go and wash in the Jordan 7 times, and your flesh shall be restored to you, and you shall be clean. But Naaman... Hazvinzwisisike zviri kuudzwa Naaman naElisha. Naaman murume ari kurwara. Ari kuudzwa zvisinganzwisisiki. Amen. Kunzi enda unogeza. Pedzisai muna Mwari. But Naaman became furious and went away and said, Indeed, I say to myself, you will surely come out to me and stand and call on the name of the Lord his God and wave his hand over the... generation ya Naaman. Generation inoda kuudza Mwari zvokuita. God, men of God akasvika akavaparizira zviri kudiwa naMwari, zvinodiwa naMwari. Ivo vane the way yavanoda. Naaman ari kuudzwa shoko rekuti apore, asi iye ane zvaaida kuti men of God vaite paari. Kuti men of God vangasifanira kuuya kwandiri, vosvedza Mwari wavo, vosumudza ruoko rwavo, wowevha pandiri ndipore. Tikurarama mugeneration yekutaka kuudza kuti ita so kuti Mwari wako ropafadze, havateerere. Vane zvavanoda kuti Mwari vaite kuti varopafadzwe naMwari. Mwari havashandi vachidaro. Mwari vanoshanda kune vanonzwa nekuita shoko raMwari. Vana Mwari takavachichikuparidzira chakadai, so ndinoita vana vaMwari vasumuke. Iko zvino yasizi nekuti isumuke. Dyarai, Mwari andiratidza tidyara. Wakasadyara unombawanaro. Amen. Child of God. Hazvinoti uende kuheaven, unoenda kuheaven, child of God. But pasi pano haufumi. Hazvinoti kuti Mwari havakude, vanokuda, asi pasi pano mabenefits epano pasi pano hauye mumba mako. Vana vaMwari, woman of God, vada zvavanoda kuitira Mwari kuti Mwari varopafadze. Mwari vashanda vachidaro. Tinosumuka nokuda kutateedzera zvataurwa naMwari. Even zvisinganzwisisike, even tine zvatinoda kuti tiitire Mwari kuti vatiropafadze, hatiite zvatinoda, ropafadzo yedu haipo ipapo. Healing yaNaaman haipo pane zvaanoda, iri pane zvinodiwa nemunhu waMwari, pane zvinodiwa naMwari. Iye zvaanoda hakuna healing ikoko. Even Elisha akasvika akaita izvozvo haapore. Kune healing yake. Fambai naro shoko muna Mwari. And wave his hand over the place and heal the leprous. Are not the Abana and the Pharpar, the rivers of Damascus, better than all the waters of Israel? Could I not wash in them and be clean? So he turned and went away in a rage. Muona muna Mwari. Munhu ari kutoti kwandabva kune mvura dziri nani. Like indada kunesa kune rwizi rine tsvina. Kwandabva kune zviri nani. It's not about kune zviri nani. Vana matinoita kwanzina Mwari ita. Pane zvanzina Mwari ita. Even zvakasviba, even zvitonge zvakashoreka, ipapo Mwari pane zvavati, ipapo ita ipapo. Hallelujah. Even uchizviona nemaziso ako uchizviona kuti zvakashoreka, ita. Ndo pataura Mwari. Ndo zvinotaura Mwari. Men of God, ndina vanhu vauya kwatiri tisina chatinacho. Men of God, tisina zvatinazvo, takashoreka. But vakaona nyasha dzaMwari patiri, woman of God. Vakaona chibhadhara tithes kwatiri. I remember when I got kuya chibhadhara 200 rand. Woman of God, 200 rand. Tithes. Atamuparidzira bhadhara tithes. But akaona Mwari patiri, takashoreka.
isu tichitarisa tiona takasoreka asi patiri pane nyasha. You know, takazvitarisa takasoreka tiri Jordan. Zvoti like kune ma great men of God man. But akasarudza Jordan. Akasvika akaisa mari yake pana Jordan patiri. Man of God, I was so shocked. When I got about tithe last year, 200 rand. Muno mwari, asika kutaura mashoko anobva kwandiri, ati mutaure nemi. Last month akabhadhara mari tithe. Last month. 2,000. Last month akabhadhara 2,000. Akatanga akabhadhara tithe mari 200 rand. But last month akabhadhara 2,000 rand. Chii chiri kuitika? Anaisa mari yake pana mwari. Kune mariver akanaka. You know, zokuti anoti uku ndoko kanaka ndoko neropafadzo yangu. No. Sometimes ropafadzo yako inokwanisa kune akashoreka. Isitakashoreka kuti kune vafundisi vari pamusoro pedu by far. Men of God vane ma big church okuti vachiparidza wega unoda kuconnecta nenyasha idzodzo. Asi sometimes nyasha dzako dzinokwanisa dzikune mufundisi. Like akaita kunge isusu, man of God. Amen. Wokuti ukatarisa unoona pasina nyasha. Asi tirana Jordan vane nyasha. Amen. Naman wakasatarisire pasi wakatarisa. Pane nyasha dzakaiswa naMwari patiri. Zvokuti wakada kuenda kune zvakanaka izvo, life yako inoda iri pairi kana unokwanisa kudzika. Asi ziso rako rakavhurika wakatarisa Jordan. Vona Mwari, kune vanhu vauya kwatiri, woman of God, vachibhadhara tithe. Right now wasumudzwa naMwari. Hatina kuparidzira about that. But Mwari vakataura navo. Amen. Mwari vakataura navo. Vataura navo Mwari chicha vakaita, men of God. Havana kurwisa Jordan. Vakanopinda muJordan. Amen. Pavakapinda muJordan, men of God, vakabuda vane mari. Amen. Vakasumudzwa naMwari. Yes. Vakasumudzwa naMwari. Hazvireva kuti vanhu ivo havaone, vanoona. But vanhu vasina kupikisa voice raMwari. Amen. Man of God, fambe naro shoko. 13. And his servant came near and spoke to him and said, My father, if the prophet had told you to do something great, would you not have done it? How much more then, when he says to you, Wash and be clean? So he went down and dipped 7 times in the Jordan, according to the saying of the man of God, and his flesh was restored like the flesh of a little child, and he was clean. Amen. Naman. Flesh yake yakava semwana mudiki murume angane mhezi ane maperembudzi bhodhi yese. Asi paakateerera obva aita shoko raMwari. Shoko robva ratiudza kuti mhezi dzese maperembudzi akabva nei? Nekuteerera nekuita. Child of God, I pray for you. Ndonamatira nyasha pamusoro pako. Nyasha dzokuti uve munzwi nemuiti weshoko. Child of God, simba rako riri pakunzwa nekuita. Yes, Father. Child of God, wakava mwana anonzwa shoko raMwari nekuita shoko raMwari. Unokunda poverty. Yes, Lord. Unokunda zvirwere zviri pauri. Yes, Father. Iva mwana waMwari anonzwa nekuita shoko raMwari. Amen. Baba, kune vana vese vari muno nevakakonekta neservice yanhasi. Baba, ndonamatira nyasha dzekunzwa nekuita shoko renyu mukati muupenyu hwavo in the name of Jesus. Yes, Lord. Vasangova vanzwi chete. Yes, Lord. Asi vave vanzwi nevanoita shoko renyu. Amen. Jesu munoonekwa, munozviratidza, munogara pane vanonzwa nevanoita. Amen. Vanava vakava vanzwi nevaiti veshoko renyu muchagara mavari. And havaroyeke ndavabatike. Yes, Father. Pamagara hapana poverty. Yes, Lord. Pamagara hapana Yes, zvirwere. Father. Pamagara pane heaven. Amen. Pamunogara pane nyasha. Child of God, nyasha dzekunzwa shoko raMwari nekuita ngadzive pamusoro pako right now. In the mighty name of Jesus. Thank you, Lord. Child of God, I pray for you. Amen. May our good God keep you this week. Amen. May our good God protect you in the name of Jesus. Amen. May He cause His face to shine upon you. Amen. In the mighty name of Jesus. Thank you, Lord. Father, child of God, may our good God bless you with peace. Amen. In the mighty name of Jesus. Amen. Mwari ngavaropafadze zvinobatwa nemaoko ako. Amen. Thank you, Lord. Nezita neropa raJesu. Lord, this week uchararama usikuzoparara. Yes, Father. Zvagwa nezvakanaka. Yes, Lord. I speak
promotion pa basa rako. Yes, Lord. I speak life pa basa rako. Yes, Father. In the mighty name of Jesus. Amen. Kana kuna angaka gadzira chombo tudzingwe basa. I command weapon yoke to go back to sender in the name of Jesus. Kana angaka tumira kana pana angaka tumira rufu pa msoro papo. I command rufu rongo angaka tumira ngaro bata angaka tumira in the mighty name of Jesus. I cover you with the blood of Jesus. Amen. And I will puma this week. Yes, And I will rarama this week. Yes, Father. And I will sumuka this week. Yes, Lord. In the mighty name of Jesus Christ. Father. In Jesus' mighty name, I bless you this week. Amen. In Jesus' mighty name, child of God, you are blessed. Amen. Your family is blessed. Your finances are blessed. In Jesus' name I pray. And shalom. Thank you, Holy Spirit.